Shiri inozongofa ndokutaurawo kwevamwe, asi kuna mapisarema Dhavhidhi anoti Jehovha vanovandudza munhu kuti agova mutsva segondo, zvoreva kuti gondo ishiri yakatosiyana nedzimwe. Chidzidzo chanhasi ndechekuti usave shiri yese yese inozongofa, asi iva segondo rinoti vanhu pavanoti rave kufa rinodzoka zvakare kuita itsva. Munoziva here kuti gondo kana rave kunochembera rinotanga kudzura mapapiro aro kuti pabude matsva. Rinotanga zvakare kurovera muromo waro padombo kuti usvotoke pabude mutsva. Zvese nenzara dzinenge dzagomara dziye rinodzirovera pasi kuti dzisvotoke kubude itsva, kuti rigone kuzonyatsonyamura zvarinenge richida risingakanganiswe nenzara dzakabhenda. Prosesi iyi inoitwa negondo inotorwadza kunyanya yekuzvidzura mapapiro, asi gondo rinongozviita nekuti mapapiro ekare anenge ave kuriremera, rave kutadza kunyatsobhururuka kuenda mudenga. Zvoreva kuti nesuwo maKristu tine zvimwe zvatinofanirwa kusiya nekudzura mukati meupenyu hwedu kuti tigone kuenda mberi. Hongu, zvinotorwadza zvimwe zvacho, asi kana tichida kupa mukana kune zvitsva tinofanirwa kutanga tasvotora zvakare kuti pamere zvitsva. Ndine dzimwe nzira 5 dzinoitwa negondo dzandichada kukuratidzai dzinogona kutibatsira. 1. Kazhinji gondo rinobhururuka rega ende rinoenda mudenga denga. Haufi wakaona gondo riri pakati petushiri tuye tunonzi tungozha tunodyiwa tunozongobatwa zvechimhukutira kunana mutare uko. Zvoreva kuti dzimwe nguva uri 1 unogona kuenda kure. Ziva vanhu vekuzviasosieta navo nekuti gondo rinobhururuka nemamwe makondo. 2. Gondo rine meso akapinza, rinoona chinhu chiri about 5 km away uye rinofokasa. Harichinjiswe focus nekuda kwewedha kana mhepo, harivhunduke riri pakati pekuda kunhonga ukwana, harichinje nekuti raona amai. Iwewewo usave munhu anochinjiswa focus, ingoita zvinhu zvako sekuronga kwako. 3. Gondo haritye, harivhunduke, nyangwe rikazoona rave padhuze kuti chandanga ndaona ndichida kutora chakurisa, rinotongorwisa zvakadaro. Vamwe ndo vanotyira kure. Pedzisai zvamunenge matanga, musavhunduswe nekuti munenge maona kunge chakurisa. 4. Gondo haritadywe kuita zvarinoda nekuda kwewedha, rinotopinda mumhepo imomo rotobatsirwa kubhururuka nemhepo. Dzimwe shiri dzakawanda, saka iwe nesituation kana ikonomi yenyika, vamwe vachiti zvakaoma, tora mukana utsvage mararamiro nekuti kune vari kutoita mari nemamiriro enyika iwaya. 5. Chekupedzesera, gondo rinorwira muteritori yaro, rinosimudza rinozorova mbira, rotanga kurwisana naro muchadenga, nekuti rinoziva kuti zvikada kurwisana pasi ipapo iro ndo rinokurirwa, saka rinotora nyoka mhenyu zvopedzerana muchadenga. Zvoreva kuti iwe semuKristu ziva teritori yako. Haungagone kurwisana nemuroyi nekutemwa nyora dzekuti usaroyewe, nekuti iyoyo ndo teritori yako. Varoyi ndo vanonyatsoziva zvenyora kuti dzinotemwa dzakaita sei nemasaizi adzo, iwe unotemwa nyora yekuti usaroyewe. Hauone kuti unenge wapinda muteritori isiri yako. Isusu hondo yedu semaKristu tinoorwa nemabvi edu neshoko raMwari nekuti ndo teritori yedu. Ndinovimba madzidzi awo zvishoma. Amen.